Kwa munda unotererwa munoziva. Munakazwa kuwa munda. Mumida. Saka wanga wasati wawata. Izwai tete. Pamuruti wakomana. Muri kurifeya kuna ana. Wakomana wakapiwa minda. Mukoma wakuru wakanga wakapiwa minda munda uri pamberi petatu. Pano muchipo pamberi petatu. Awa 4 wakapiwa kuti 1-1. Bule wake, Kosi wake, Dani wake, Steven wake. Steven akatozi enda wo wake ndimai chenda wo wake mimi akaramba kati ndorodi kugara kupendoro gara padhuze mimi. Mukona pane kwese nengo. Mukona pane kwese nengo. Kwa maybe amusupo. Kwese nengo iri pekuti. Kana minda yatokutaura nezvayo yanga isiri directly anditi estate yababa waSteven naMoses nawese anditi it then means that estate anditi is not a preserve for one family. Mukuda kana iri minda yatete kana kuti yasekuru, then it means it's not a preserve for one family. Kana papa ine brothers 4, it means wana tete kana vari kushare anditi waipa naomba wakashare kuti kwa James kana kuine mwana iwo wako panhaka yatete wani wako kana panhaka yani yababa mumwe wako. Woenda futi kuimba yaVictor woti Victor wako munda uyu panhaka yani yasekuru wako kana kuti yatete wako kana kuti yababa mumwe wako. Dependa nekuti munowirirana zvakadima musikasidzane matemo here kuti mararamiro waita kanga ari izvo ndosaka ndokutaura chandopedza kutaura pamuri chekuti aaloketa minda hasi John aloketa minda munhu ane assumption yekuti munhu mufi nemurarami wangu usikawirirana ari kualoketa minda haasi John kuwa hanzvadzi yaJohn handi kuti John minda yanga isiri hanzvadzi yaJohn, minda yanga iri yaJohn. Let's get that correct. Minda yanga isiri ya Monica, minda yanga iri ya John ya mai wani izwa akaona uri kuti mai wani mai wa Monica nditi, which means kuti mai wa Monica na John na Victor na James mabeneficiary yeEaster ya mai wa Monica, estate ya mai wa Monica ndiani nani? Ndi Victor na James na Monica na John ndio mabeneficiary yeestate iyoyo. Bati pachiwa mcheru ndio chiwa mcheru kutora chandukutora chichungubai chandukutora chichungubai ndio chiwani icho chikuti inini nhasi uno. Let me give you a practical example. Nhasi uno Nesbet wakafa Nesbet kuna Josiah kuna James kuna Mark ani ndizo isu chatinoshare wana watiri watatu estate ya Nesbet. Asi kana taakushare estate yandorikanda mabeneficiary estate yandorikanda ndi Jonah na Josiah na Henry na Nesbet. Kana yakushayiwa estate yandorikanda, it means kuti Jonah's family gets a share, Josiah's family gets a share, Henry's family gets a share, Nesbet's family gets a share. Because estate ndio ma beneficiaries, those are the direct beneficiaries we estate yani yandorikanda. Asikala takutora nenyaya yeestate ya Nesbet, wana wa Jonah they don't benefit anything, wana wa Henry they don't benefit anything, wana wa Josiah they don't benefit anything. One who benefit kubva estate yani yababa wao. Ndoza ndikuweza kuexplain right kuti mimi you are limiting andika ma beneficiary estate yani yasekuru to one family. Ndoba tukuvunza ipapo kuti no izwa guys get nakatela issue yekuti makawanda isi yekusite amirai estate nyaya yekuti azi makawanda is not an issue. 1 2 anditi titese zvakutura yekuti azi makawanda is not an issue in this case. Andikambona tuti isusu ngatarise zviripo toita zviri practical. Iyo zvamunonditaura ndiko ndosaka ndabvunza anditi iwe uri kunditaura iwe kuti
kondiwa raJohn rakapiwa Simon rakapiwa Victor riripo kandi ndo zvandikubvunza kauyo kuti papa estate yani wanaro kondiwa riripo ndo zvandikuda izvo that's the information ndoda information yekuti all families go izwai zvomuto muzaripizotona ini ndokwanisa kubatsirika but kana musingadi kubatsirika it's okay munokwanisa kufura muenda upi kumberi kwamunofunga kuti munodii munonobatsirwa asi zvandikutaurirai munokwanisa kushamisika and get me right munokwanisa kushamisika zvandikubvudza izvo munokwanisa kushamisika zvandikubvudza izvo ndosaka ndati imimika chandandoda kuti mutaure chetika handingada kutaura zvinhu zviri clear ndozvandikuda mandikuza kuti imimi taurai kuti family yaVictor akabenefita Dick, family yaNingi akabenefita Dick, family yaNingi kuti Ningi kukondiwa hombe rekwa sekubwa Simon wanaro wana baba mkuru baba wale wana Ford wakapiwa rambo ya Chigoni uya mai wa sekubweni uku ndo kwazopiwa isu tanti sinopiwa ndo kwazopiwa wakomana ati wana rora hombe rakatoto bata imimi anopiwa wanani imimi ati isu tatunakupiwa imimi wanani ayo mbuya weya tete dzoka apa teta tete dzoka mati mimi hamuna kupiwa wana wakazopiwa wana wadi watokura tete ndati mati mimi awakapiwa asi isusu isusu hedu asikana tiriwo kuti mabeneficiary asi atinapa takadimurira imi muriyo musikana muri wekufamily ipi iyo yekwachironda yekwamusakati ayo ndati muriyo musikana ipi yanamosi saka mamuda kuti mihasa dzenyu dziri 5 dzapiwa ivi nowasikana wazikupiwa anditiona wakabarwa ndozvamamuda io ayo izvakagaizi anomwana ruva oninga minda iyatora specifically akutora minda yetatu kwandika isusu paminda iyoyo handidika ari kuti minda iyoyo iri 2 neiri kondiwa riri apa iri handidi ya3 handidika toti iyi 2 ina kosi nayo yobva ita 5 minda yanga iri 5 pamwe pandidi minda tikuira nebonzi minda yanga iri 5 yanga iri 5 yaita 5 minda handika 2 ndo ine wakomana wedu avo vari kosi nani nabhula imwe yacho iyi 2 ndiye ari kudispute kuti laudini but mazire ndaita kondiwa hombe racho pamakondiwa ese iwawo ndowanaro of which paitotengesa paakatengesa pamba pake ndakatobvunzwa kuti are you comfortable kuti adini aritengese ndikati taura wasikana wekwamberi ndikati kana ada kutengesa ngatengesa ndikondiwa ngerake bcause mai yake ndiangaruparima atikararambi tichida kugadzira mabhizi kondiwa ana avero where my question is, why should they come and ask you, are you comfortable that thing is winning? Kana kundiwa racho risirira mazire awo why should they come and ask you for something which is not yours? Kuti iwewe upe authority yekutengeswa kana usatengeswa kwemunda uri haniwe iwe ndikuti ayo unozwa point yangu andikuti I'm being enyimba ndikuti iwewe nechako anditi zvinoita here kuti isabhuku anobvunze Simon kuti Simon are you comfortable kuti Mozi atengese mira ndozobvunza ndikubvunza kuti zvinoita here kuti wewe Simon sabhuku wenda unobvunza Simon kuti Simon are you comfortable kuti Mozi atengese dhiga rake not comfortable wakabvunza kuti ngerawo zvechiwa iri kuti anoziva mazira anoita makondiwa iwawo saka anozivisa kuti iri ngerawo akakutaura kuti ngasumuka
But in Sepuka, I still remember Sister Batch kubvunza. Remapedzera Sepuka. Simukaitete muya. Saka kana muchikwanisa ini nhamba yatangu Sister pahapo ari kumubvera. Kana muchikwanisa mukwanisa kuvafonera. Kana former will Facebook manager akati muzokwanisa kutifonera tinokwanisa kuwitness. Ini hapana chanodi. Pane statement yotaura uchisumuka. Wati iwewe muchiri kurimemba here sekuri sekuchembe acho kutaurira kuti mukapedzera urinda. Nasekuru Mosi. Sister Batch kutsuwe kuti rinakupedza kutengesa minda iyi. Kosekuru sei munozoti aitawo sei. Ipapa muzvana pakatengwa navajudza. Sister Batch akatongobvunza. Wagwenzita kazototengesewa kati ndiye akatanga kutengesa. Ayo, vakazouya vakazofambira nyaya dzacho. I think vakazogadzirisa Order. handandisipo. Saka muchikwanisa kupa nhamba dzatabhera. Momufonera. Inini inyaya ingotaurika ndipo kuti anga aripo netabhera. Patabhera hapo. Tipei nhamba dzatabhera 0775 Asimai wake unayo. 549 477 075 549 47. Right, okay. Ndipe namba yetu. Service ya indiani. Yatabitara by motion there. Akati muzonifonera kadera. Chimbosiyai sekuru iri ambofonera. Anotangana kuenda kubhuruwa. Akazokwira bhazi kuenda kubhuruwa. Akabarirwa sei? Akabarirwa kudai. Ayo, muzukuru wese wazukuru wenyu. Muti interested party pakudini. Interested party pakudini. Iye ndiye mwana wasabhuku wamambo kupota muno. Akandova mwana wachiri wasabhuku wamuta. Bambo wesimba akadini. Takasimba vakasimba. Ndinoitwawo chief mutaza. Yes, ndino muri panapa dzekwa Chironda ka. Mudare muno. Saka ndoda kuzwawo nenyaya yeminda yepa Chironda yekuzwa ari kunetsana. Okay. Okay. Nah, alright. Okay, pakanaka bwana. Yeah. 576. Yeah. 59. 59. 590. Right. So, akamona zviri zvotaura zvezvo kuti isu tisingadi kusvika zvatakuita kudai zvinenge zvisiri right. Ndiani anzani
Mbarashani? Matambo. Hiyo matambo wakona bado. Baganda sabumbe. Uri ya kwa sabumbe. Uri ya kwa sabumbe. Sabumbe. Ndamita bangu. Ita bangu. Uri sabumbe utora ndo. Ndara sibedie elika ndo ndara. Saka udo umugana ndi utora wana ndara biko. Ayo ansika upogana. Ando ngotora umba ni kujua kwanga ndaito. Maminda aya. Ekuzase akutaonesa wa. Ndo ngotora ucheti. Tu akutaonesa neke zase. Ndiye kuti mbuya chiro. Aiwa chiro. Pane zhambo kugana ndio basi ngati. Mari yake kazotsoswa. Nokomana vana muzao. Mbuya chiro. Munhu wakumusoro. Ndika. Waita zvopana mbuya chiro. Iwe kudzasi uyu. Utaonesa wa. Ndika kudzasi uyu. Ukungiliona ndani. Kudzasi ndo zvakaitika kuti zvakaitika vaisa kwani pasabhuye na awa mukoma Simona ndira ndandiri ngoma zvacho munga wedzasi iwe kumusoro zvakaitika zvakaonekwa senga asi wezasi ndo wakaisa napasabhuye zvacho ndandiri sekuredha wainga kusamberi kuti yacho upenyu ndiwaifambira nyaya dzacho dzemunda wekupi wekumusoro ava Steven na Danu ndo wakaenda kwani pasamberi kwababa sabhukundoiwa baba kumakuwa wachiwapenyu iwo wakaenda kusangana na Sekuru avo Simoni wakagarapo na vadikiri wachiti taenda kumisa Sekuru Simoni amukoma kumira ikupa vanhu vagara pambotenichi munda minda andikupa zvaitika ipapa saka vananga kuti minda 2 ndokuziva upangu chete minda 2 chete Yeah, but information that I put aside havana izvotaura wezodai isusu the original owners nechimunhu anoziva ownership. Iwe wataura nenyaya yedispute but wanotaura nenyaya yeownership. Wataura nenyaya yedispute kuti there was a dispute but wanozotaura who was the owner because it's a dispute yakanga iripo. How was it resolved? Ndopatotora tatiziva pano mwana zvotaura kuti besides you todawo munhu kuti when people worry is free for all. At least that's what it's free for all. We are not restricting way to go to one person or two. Yes, sir. Nina tunazira ya mbia nayo. Maiwani? Wangu. Ndiwa hivi makusaka zanga zanga wangu tengisa kondoro mtoro wangu ndio mtingisi kondoro. Alright. Mira mai wako nzenza. Wenza Nebo babu. Saka haisiri ya mbuya nyana ba, haisiri ya bambo John ba. Haisiri ya mai sai ba. Ya mai wako ya mebo mati. Ndio wakapigwa ndibuya na anaingia. Ayo. Saka ukuthi mizuka mundi nyepera kabisa. Saka tuti kwa simu. Handisi ndiwa simu. Izwa izvo shama wautokurukudza andinotaura izvozvo ndabvunza ini kuti mauya panamba ndiya mbuya nyahana anditi mobva kuti yambuya nyahana uyo uya ndiye kuti ndiya bambo John andika wobva yabambo John anditika uyu wacho ndiye atanga kutaura futi bambo Edward anditi ndiye atanga kutaura futi anditi the same bambo Edward iye ndiye adzoka futi aita mindenge mndame yangu yanga iri yamebo saka munoti ndichiti aiwa mamokasa tichitaisa previously ndakataura inini ndikati minda iyi amuna kuti batare kuti minda iyi yakada ungopiwa Edmosinga ndimbuya because paownership zvakastepa down mbuya akasiona mbuya nyahana ndikamisa mbuya ndikati amutengesi minda po ndakatoipiwa already natete saka awa wasi kushaisha kana kuti yanga iri yambuya because waiziyayakambuya asinzi tangosiro mtu mebo ndiani mebo ndimbuya mai wa baba wewe iyo mebo ndiye mai wako ndiye mai wako mebo ndiye mai wako ikataura huyo Mai wangu. ndiye mai wako mai wako ndiye mbuya wako ndiye mbuya wako kumbuya nyahana ndiye ana sasa tunambuvira dambu mono. ingati kube mkada uri mwana kutaura ana takangokura hiti dzibakwini mbuya nyahana yekwachirondo ndotaigoziva angari kuni mbuya chigona angaripo mbuya chigona ndeyakabereka baba vangu vai mbuya chigona saka mbuya minda yambuya chigona ino ndiyo tuiru kudzasi utaudza
ndio minda yangu ya chibona hiyo. Mbeya chibona ufiche taigara naye kumsoro kwedu akafira kwedu. Kitchen yake uri kubasa kwedu. Akani zvokuti munakafira baba kumana zvine kuti zvinhu zvake zvazvakuka. Munhu akafira baba akazori mota dzake nevakadzi zvazvakuka. Wachengeta munhu chete. It ends there. Zveownership yezviro zvake zveestate yake haupo ba. You cannot argue with us nokuti ndini ndakamuchengeta saka ndezvangu. No, that's not it. That one is out of the question. Makachengeta fine. But estate yake handiti hazvinei nekuchengetana kwamakaita. Estate mukati muda kutora izvo. Guys, ini kutora ini. Munhu zvanzi. Guys, go and solve this thing amicably. Ichi chinhu. Not this is muda onyepa ichi. Not this is muda onyepa ichi. Izvi ndinapa. Musi wa 20 anzani. Musi wa 20 March 2026. Makamboya kumwe. Mukaita sei mawaya kumwe? So church, what has changed? Chakachinja ka. Ndiye paoni notsvaka ichinja mabhuku. Chakachinja. Ndisatozoti pa agreement yamakaita. Chakachinja. Wewe nini ndakazwa nyaya yeye Mimi ndakatozwa nyaya yeye ndikatoya panapa. Ndikaona sekujona. Tikatotaura nyaya yeye tikatotora nguva tiri muno tichidiscussa nyaya yeye. Ndikatobva panapa ndatopedza nyaya kwezi ndandisiri involved panyaya yeye. Ndosaka ndikubvunza kuti kana ndakaisolva ndosaka ndikubvunza kana makawirirana imini andike chakazoshata ivi ndinotaura kuti chinhu chakazoenda kushatira pakati so tochoona kuti chinhu ichocho chakanoshata chacho chinogadzirisika here kana kuti achidii achigadzirisika ndosaka ndikubvunza kuti kana makambonyorerana pasi kudai chakazoenda kumunoshata chii imambowirirana chakaenda kushata because according to this agreement, March 2026, in Moses Musakarira ID number 7513999107 E50, Simon Chironda ID number 75017344 Q50, Stephen Musakarira, tawirirana kuti tapa munhu kanzvimbo kekugara, tawirirana kuti tadzora minda yababa munini iri miviri, signed Musakarira Victor, Steve Musakarira, Simon Chironda. Ndio wao yapana. Ini Steve Musakarira Chironda. ID number 753844 chichichi what. Ndawirirana na Victor Musakarira. ID number 75299107 E50 kuti tadzosera nzvimbo yataiwe tatengesa. Tadzosera baba mudiki Simon Chironda ID number 75017344 Q50 minda yake. Zvikiri binding here is going. Tauri. Tauri saiba. Tawirirana ka. Na utawirirana pana. Yakabasuka pano. Anaenda kumfanya ndia katika muda. Fanya ndia. Muda katika wajana ndiye wangu. Ndio muda wa nda yangu. Tawirirana pana. Ndio bodi. Mpaka simu kufanya ndia. Uya kuna Steve muda alisa muda usiri wako sasa. Ipe mali yangu. Ibadi ayo ndio muda ndio wangu. Pesa kadi kitu kupana. Awao kuna tata ura. Sebenarnya dia waktu main kwa Audi. Sasa muda wakati sasa walisa muda wangu kitu mali yangu. Sasa ndio kama sasa hiyo muda ndio wangu. Hauzo watu ndio wangu. Kita udah coba pick dulu dikata ya. Wewe kita sih wangu kurang. Terus gitu ya. Isso tipo katika Steve Musakarira. Shuya kuno kuchipana na agreement yakanga isiri yakanga iri minda iri pato pari mutendo kuzosira. Kutakanga tato tichida kutora yesi. Minda yamabda kuzosira ndeipi. Right, pane roshi pamusoro tutaura renzi ramaidira na maidhani. Ndio wane roshi racho nditika. Ini pane ka space kakanotoona base akakajira mari. Takamudzosera ndo tuma roshi arutaura nezvawo. Maroshi api? Pane wane ripo rimwe rakati pana gwenzi. Nditika ini wane rukuseri kwemunda wake. Ndo tuma roshi tatida kuatora patakazomudzosera maroshi wawo. Habis itu dokter. Rosh udah baik. Tapi nak sih dalam punya macam. Kalau dalam cara orang dulu, soalnya itu sedang tu kan.
Sio mimi kwa mai wao. Hawa rambo ya maitani kama mama wao. Wakapiwa na mama wao ndio roshi vile kutoka. Waituteta leo mama wao tu alikusuko. Kama ndio katsimo ndio waituteta leo wiwa. Wait ai. Uyezve kuenza kutaru kuenda ndakatia. Kuyetini akatikisana mundu mundeyoyo ibaba nandizviziva. Ndakaona kuenda kuenza apagara paseri akarekeza mundu asitenda ndani. Izvandi kana mari anaje andizivi mari yao. Andizivi mari yao. Ya kuenza andizivi kana sendra ndina. Soje zoro rostro kuzo. Ndio atramida ndapo mari. Ndina ndino. Penzo chale. Basi. Ndisaneza chidzindo apa ina. Takabvunzwa komana. Ari munda minda yamurikura natuya choni. Kwazinde kudasuko. Kwazinde. Ndizoita biseshe. Takubvunzana. Ari minda yatuya chamutora yacho. Ndi mamupa. Kwazinde kudasuko. Uzakati. Kusapa pachiro chendau kuona mazhauta ngautobuda. Because kana kuti tusora nenyaya inheritance. Hatusora nenyaya inheritance yekutengesa. Sell. Because kana kuti you want to inherit something, you want to inherit and keep it within the family. Not to sell. Because kana patoni issue yekuti pano vanhu vakatotengeserwa madhiga ekunetsa nezvaumunomha. Itori nyaya. Are people allowed to sell? Ilendi estate land aitengesa. Are you allowed to sell? Unozonga mese. Isusu tiri kutika unofana kutengesa kana iri issue yekutengesa andira yato another chapter Imbava mese. yato another chapter kana muruhwira unotengesa kana muruhwira unotengesa kana muruhwira imi kuda kutengesa land yato a different Land yamutengesa is not your land. Apanotengeswa pakawakwa ko gwenzi ndiye aiwa gwenzika zvakaitika gwenzi akauya handidika ine ndabvunza kuti gwenzi ndiyani munhu akatenga land akatengeswa nani akatengesewa land ndibaoni simoni mumunda make ndiye akatenga dzasi kwese udzika kudai portion yese dzasi yemba payadi pake paipa pakasiyiwa pamba chete guma nemunachisi imwe kwese ndikwa gwenzi sabhuku anozviziva gwenzi munhu akauya achitenga land mumanika picha akatenga kunani kuna simoni akatenga Simon nekunani nekuna boni netu wakatenga nekunani futi chete ndiwanu chete wakatengesa land vauni nedu wangachitengesa yani manje yangu yamaita wangachitengesa wani manje wakatengesa guys mati mimi minda yakasheyiwa saka nomuzwa pamataro dhazi edu nemundu yakapiwa kuzaswe kwetano mati mimi edu minda yake kumhiri kwetano saka tiri kuti kumhiri kwetana kunoku kwaakazotengesa edu wakazotengesa mapi paani papaaloketwa ani mbuya mirai mbuya edu uripo mbuya munomupindurira sei edu sumuka upindure nyaya yako wakatengesa munda upi Munda ndakatengesa ndorutorwa ndimo une kapocheni kapadhuze nepakutotoro karutorwa kanosvika pamukazi munda ndakatengesa. Aiwa wawakatengesa wambauri wani Wambuya Madhai Uri ani? ndiri baba Simbani kutengesa. ndiye baba wedu Ndiye baba. ndiye baba wasare guys musa defend chimba is like guys don't try to be clever for nothing. You can't defend mamuto wati munhu akaloketa land chete. Why tete asina kukaloketa land kunai kune kwanzadzi yake kana izoti hanzadzi yake ine need of land. Mataura imi mga tete ndiye akaloketa tete monika ndiye akaloketa this land handizvo. Why asina kukaloketa kwanzadzi yake kana izoti hanzadzi yake ine land. Izvi mtu anaituka land yemutu anizvo yake tinoda land yemutu yakaloketwa mutete. Saka iye azotengesa yemutu yatengesa ndeipi Netumutaura tisunge zvekuti tine marozhi ari specific. Mune mapieces etumarozhi futi ndokapisi katotorwa kerozhi because pane mameri tirikuti mapisi tirikuti mapisi ngeani. That's the question. Mapisi ngeani. That's where the question is.
Baba ndio obvious. Guys, start always with nonsense. This is stupid, man. No, you can't just say give ownership just like that. Mutazi, baba ma peace ezengia baba. Muruti imoto la manyama hivi. Mopa baba ma peace. Tuzo muzo ndore. Imoto la maroji mimi. Mopa baba umunye baba na. Mjipo mtura maroji, mjipo ma peace. What are you saying? Don't try to be clever for nothing, man. Mwenye baba kumurembeza mutimukidza mudenga imuru mpanyira pasi. Don't take us for granted, man. Munofunga utarika zvomunofunga izvi. Munofunga kuti kugara panapa kugara kuye kutamba panapa. Don't waste our time for nothing. No, every day you are coming here, you are changing statements every day. I could tell from the way to go. Because Murume is not in agreement last week. That man is not in agreement. And even last week, Zatawan is not in agreement. Murume. I don't know what Zaki is out of it all. I don't know what Zaki is out of it all. The media EU. Murusa Munguriki is the Mutatuscona. We can see. You know, guys, don't see us finish. Musafungan Magangwana, man. Muzuri mmoja kanchio mutazi je baba wetu Sara saka tuma peace kwezende wapi imoto la maroshi munye baba na je baba wetu what are you saying anutanga kutora ndiani mimi na baba anutanga kutora ndiani kana mimi cheche wenyu mimi cheche Monica kana mtu ati Monica was genuine andika aizote angazi yake inashi haina lens anti utaka kushare lens kwa muri mimi asianzazi yake haina lens minde tina yakawandisa sekulongo ngarisa bwima mamberi muno for 20 years sekula arisabu zebidi ya rublawa tine minde yakawanda maningi ngo sekulu ndiye yaloketa le ndiye akaisa vanhu vachijori mamberi tine minde yakawanda isu guys ina msura ni minde yenu yakawanda saka isu satikanira munde kutora minda yedu ndikutora nenya minda mishoma kutora minda yedu we are quoting guys they are not all this mission one aonda zaka Chamusuruzi guys. That land is already designated for other purposes. That land is already gazetted for other purposes that you cannot stop. Those are not guys. Could go back and then gari pasi it not good you for a level for a level guys you won't like what is coming. Those are not good. I'm trying to help you in an outing. But I'm trying to assist you. But you know, I'm not bazika. Was it moving on Bagangwa? Was it really? I was just reading this. Those are good. Those are not our option. That's why number 5 option. And that's why you look for the guys. Can a mama come over here like this thing? What went wrong again? Can a mama come over here like Chimich? And can a mama come over here like Chimich? Why just only support Chi? Can a mama come over here like this thing? Can't you just go back and sit as a family? Guys, more it than a matter of as a family. Go in run. You brought this thing out of proportion. Because I'm telling you, from here, Patebu Bongo Mukona Bana. Mukona Ndaku Visa Bana. Putting out in the chip food. It's beyond my control. Because Kutengesa land, if fraud, do Moshash, not if fraud. Indika prova kuti zveshe wakatengesa land audzoki 3 years dzadzapera. It's 3 years or more. Ndosaka ndikuedza kubatsirai kuti guys chinhu ichi kai you are one family. Ngatimbosiye zvimwe zvekusaidhi zvese izvi. Andika sit down wakomana munosvika pekudii munosvika pekuwirirana ukuda point yangu iri mbozi zvandikuva munosvika pekuwirirana is family vakagara guys let's solve our thing. It's our thing. Let's solve our thing. Rather than muti nyedza kuti ngatindo court. Because court ine zvainenge yakuconsider zvakadii zvakawanda zvokutanga kuvhurwa necourt ichi neichi wozona manje judgment yakuzouya hamuzoifariri. Because kaitire katunoita isusu icustomary yasiyana ne the way inoitwa namajors. Because majors anenge achinyora kuti fact 1, fact 2, fact 3, 4, 5. So ukaona kuzopa kuti ndakupa judgment anenge ane tunhu twakawanda mhosva dzimwe dzakaparwa nedzimwe dziri kuparwa nechimwe zvakawanda zvinoitika. Andika but ini ndikuti guys
let's learn to sit down. And let's learn to karamaka apa toka ni yangu karamaka apa zachinjirane mabhuku. and just go back, sit down. Motaura not to this thing. I know lendi ya mutaura and my pressure alipondo wazia consider the pressure mutaura so lendi ya mutaura. I know the pressure that anzani bule akawaka anzani kosi akawaka who is that one anti angona ndwa saka ndikuti nini anditi think about tomorrow anditi kuti guys tikaita zvatuita zvese zvikazaura nhasi kosi ibaba judgment yabuda kosi ibaba bule ibaba ibaba anditi what then becomes of the whole thing mukona zviro kuti one to create a lot of tension which is not necessary, to create an enmity, to create a lot of things what they create. Nyaya iri guys ende pasi pemutamba musika kuma guys lende ruto ndezvaende and bulanga waka bamukoma Samson anzani ndibaba munini ndibaba ndiani baba munini Simon unai mwana wakatoita sei unai apa Kosadi awaka toita sei apa Steven awaka toita sei apa todia andini moto bva ipapo hondo yatodimbuya yatopera pato wako guys waka kutoita sei apa kaitoita sei how do you kana ora ita chazono kuti mudhara land day how do you compensate for this little thing katakade zvotopera kana mene mwene mamwe maportions arichi arimo anditi aimoni kuti bambo wedu wari kuya wachimopora anditika makutokuti apane imwe futi rava amdhara ona kune ngatidai matogadzirisa ndokunozi kudii kugadzirisa ngona ndokunozi kugadzirisa chi nyaya yekuti makodzi yekuti guys ndinogara ndakakutaurira Holmes wakanyora war is a risky instrument of policy liable of producing results that are unforeseen. Close quote. That war is a risky instrument of policy liable of producing results that are unforeseen. Close quote. Unaenda kuhono tarisiro yako rudi ili yekuhina but what does it saka kana watadza kuwina what then becomes of the war? It becomes a disaster. Because kana watadza kuwina it means wawinwa. You are going to lose even the small thing chawango kadi chawango kabata. Saka isi ndo sanduti let's not use war as an instrument of policy. And patoka so gadzisa ngatese katikatisa. Andi moni chakashata kuti kana makakwanisa kumbogara pasi. Andira go back and panzvimbo pacho chaipo. Guys, mundu wakadai where do you have in a space in open? Chine space yakati. Aona mdala tatadai so apa. Okay, aizva ndifunga kuti chaita kuti chinje. Izva ndifunga kuti chachinje. Saka todiya mdala. Todai katidai mdala katidai. Compensate each other. Motaura nesi as family. Matodi nyaya topera uyo tora guys. Tadi. Andi tuzatusa guys. Atitutsanga nyaya kuti uyo ini panapa munokwanisa kuononga Simon ari closer kwandiri kudarika inini, but the difference is the same. Urizwa Mose munina wenyu mukosmas arorana meni nombe mubona so kandakamutarisa imese ivi neSimon imwana yadzadzemba asi iwe munini wenyu zvakara neurorana nameni nombe uyara meni nombe kuri meni nombe ndimai wangu ndiye anomira pamvuru wangu ndiye anoita zvangu zvese ini zvinozi mai ndibiura. And saka so when I'm looking at you mese makadai I'm looking at one family ndikuona hama dzangu saka there is no way andora kuti hama iyi ngaife imwe chidi imwe chirama iyi ngaife iyi chidi ichirama no ndikuti hama dzangu let's go back to pasi tunogara pasi pemutamba musagare mubaba endai mugare pasi pemutamba muchiona chi minda yacho mamini yakadii ayakaita andika muita kuti okay bomni atakawina nakudai apa takudai apa wakomana kana paini papa pakahirwawo andika kana pasisa kwanisi kudzosereka iwo pakahirwa anditi maakutoona kuti todii toita sei how do you do this
mapedza mungotaura izvo zvaachimbotakazita sei akazogara masemu muchadii noti izvi munodaidza satani mumba tati izvi Simon tati go back imimi kana musikati zvinhu kunetsei Simon Moses Stephen Dani mudhara chii Edward ndiani mufuta ndasiya Bule na Kosi hanzi tora nai muri 6 asi nomwe chii muenda kugara pamutamba discuss your issues mwambatodi zvamuri kusunga ipa mutaura muwirana pasi mosunga pasi munyora pasi muti pawa kuti anosita zoenda takadai chinhu chaita sei izvi zvimwe izvi guys siyanai nazvo takaona wakawanda wakazviita wamwe vanhu wakazoruzira kupi wakazoruzira kuhigh court wamwe wakazoruzira kusupreme court munhu wechitanga kugaya maenda kumana mari yandakati lawyer $300 in the hour kugadzira paper wire mari yangu munauka kuti ndakutana nyama 27,000 handiti wobvana kozi pekupedzisira asi nechinhu chekuti wanoifana kungodii kungotaurana akaizi iwe shamwari wakashaisha isusu takadii takashaisha guys let's start afresh baba munini sorry waningina sorry katitange bora handiti mundu waita tiwi uita tichiwi uita tichiwi uita tichiwi pana Costa ti pana Buleta ti panani handiti iye anokwanisa kutata aone guys ndudo pashi handiti identify within the system kuti abaunini apaka musasandakiwe nekudya chii mani muna achi handiti apa ndepa achi kakona handiti identify wafana unofana kudii wanofana kunga wachibenefita kuna nomwe handiti mukatodaro madii mapedza nyaya magadzira machengetedza upfumi wechi mari inotapira asi inopera lendi kangotengeswa yatotengeswa yaenda idzoki handi saka handi mozotaura nazvo